Muri ya Zimbabwe, muri ya Zimbabwe, makadi vatariri, makadi kurisei kumatiuma na kweso kwa muri kusangana kwa tunoita pano, pachano pejirenyu, paurimbo TV, patengetaka kubatra inau, zinenge zichitika, munyika edu ya Zimbabwe, zakata sinau za tayana zonase, muno mchano pejirenyu, zinuwa zimwe ziri kutendere na muri ya Zimbabwe. Saku zoka muri kuita kuti msua 18 December 2023, nomination courts in Maronde, Rachinoi, Gweru, and Blawayo, yaka ita yo inonzi convened to fulfill Zimbabwean's legal procedure in official verifying and accept aspiring candidates' nomination papers ahead of the coming National Assembly by election scheduled for 3 February 2024 kuchinzi kwa ndo kuruguze tukwa by election. Mure Zimbabwe nasi nyaya irikutendera nasi inau iyo ye post ya isu kwa inonzi ZEC Patriots. Vaisa yo post muchano page ravo vachitaura vachiti Ostalos wanova ve Citizen Coalition for Change vachinzi avapo pa ballot papers ema by election arikuzoitwa 3 February muri Zimbabwe. Inova iri nyaya yakashikamadza nasi ruzhinji rweZimbabwe chiti kosei makuzoti mime Ostalos isiziba avapo pa ballot papers ema by election arikuitwa muri Zimbabwe. So muchidimbu zvakungoratidza zvega kuti ZANPF already planning by election without CCC members like a gift to Ostalos. So izi zvinhu zvapa kuti ma citizens eZimbabwe ave nepfungwa dzakasiyana siyana nasi achiti ko kana ZANPF yakugara iyo yataura kuti gift Ostalos isiziba vanova vepelendaba Shabalala vapo pa mabai on the ballot papers 3 February 2024 kwachaitwa mabai election zvinenge zvakureva muri Zimbabwe. Ameno ndo matauriro azviri kuitwa muri Zimbabwe kubva pa post iyo yatakwisira isu pa screen munozviona sei muri Zimbabwe. Ndo zvimwe zvezvimwe zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe nasi uno muri Zimbabwe. Munopo pfungwa dzenyu through comment section kuti munopaona sei kana bato re CCC rakunzi iroro ava Ostalos isiziba avapo pa ballot papers ma by election achaitwa 3 February.